Kusangana kwatoita zvekare muchirongwa chedu chinonzi the verdict is yours. Patinokupai nyaya dzakasiyana siyana, asi masvondo apfuura takachanya kudarira Chief Nyamaropa uko kwatakasvika kune nyaya yemurume ari kuti chikomba chakanditorera mudzimai wangu chikarara naye pandanga ndiri bofu. Kiye zvino ndave kuona. Regai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzwe zvizere kuti zvakafamba sei panyaya iyi. Right, tinogara tichitonga nyaya panyaya dzakasiyana siyana. Unoona kuti nyaya yako iyi munyepa yekunyepera kuti kuvengiwa, unofanira kuzvinzwisisa. Mazvinzwa? Unofanira kuzvinzwisisa. Atite magaraji asi unotonga nyaya munhu sezvazviri. Unokodzera kuramba kuti kana ukasvika ukatonga zvisiri zvoita sei? Ramba. Mazvinzwa? Asi unofanira kuramba unoti maevidence ako kuti utaurwa chokwadi. Zvakuti vari kutonga vanofunga funga. Right, tipe nyaya toti. Mamurisa waje. Inda bakina. Konsolidate kami. Ndinenge nokutore nguva pakutsanangudza. Tinozvigamuchira zvakare ndomasa rako. Ndakaenda paBrazil. Ndosvika paBrazil ndafunga ndakaita 10 months ndisingaoni. Iri zisatoni zvachose. Ndakadisite panishuga. Iri ndakagadzirwa pakauya venenge hurumende vakauya vachigadzira maziso. Saka rinotona neredzi pandonera muti. Saka 10 months andisingaoni uyu murume ndobaita zvaaita nemudzimai wangu. Saka ndazoenda paBrazil ndangosvika ndagarawo pamusika. Ndaenda kutenga sauti. Ndasvika kuyo kundobva ndatenga sauti yangu ndagara pamusika. Ndagara pamusika zvanzi nomadzimai pamusika. Ndo baba Nicholas ka. Mumwe mudzimai anga ari paside pachati baba Nicholas papi. Zvachiti vai vaita vano mukadzi anotamba nachigega vaya. Andamba nachigega. Saka ini ndofunga madzimai aitotaura zvokuti inini ndese ndizizive. Zvachinzi ziso rakapawa waniro rava kuona naro richaona zvakawanda. Ndobva ndabva paya. Ndobva ndayakumba. Ndayakumba ndobva ndakabvunza nomudzimai. Mudzimai haana akavhara aviruka. Ndobva apomuka ndobva aenda. Mudzimai aenda. Ndakabva ndasara ndahwa nepamba. Ndobva ndaverengedza mazuva. Ndaverengedza mazuva. Ndobva ndatera kwatezvara. Ndasvika kwatezvara ndobva ndatsanukudzira nyaya yacho mamiriro yakaita. Ndobva ndadzoka. Zvachinzi mudzimai wenyana tasi anodzoka. Ndadzoka kumba, mudzimai akanga akavhara amba kudzoka kumba. Ndobva taverengedza futi kumazuva. Mudzimai ndobva uya abva akorekta midziyo yese pamba. Zvese nechichi akavharongedza zvake ndobva aenda. Aenda zvakaramba zvichingondibata pamunhu zvichindirwadza. Ndobva ndaenda kuno murume. Ndaenda kuno murume ndobva ndasvika ndobva ndamubvunza. Ndamubvunza ndobva achinditi no ndikumbira regera $20 ndabata ukwe $20. Alright. Ndobva ndabva paya sabhuku akanga aripo ndobva ndaenda nandamuratidza mari iye kuti maraenda panomumina wenyi kuti andikumbira regera pamudzimai wangu pamusha wangu waaparadza. Zvachinzi alright. Ndobva ndagara ndobva ndadzokera kumba kwangu ndobva ndagara. Ndobva ndaverengedza madays. Ndobva ndadzokera futi kuna sabhuku. Ndati sabhuku ndachifungidzwa kuti uyu murume achazoya kumba kwangu kutotaura sezvo zvaakaita makazviona. Zvachinzi nasabhuku ndakachikumbira kuti tishedze komiti yenyu titaure nyaya iyi. Zvachinzi nasabhuku kwete nyaya iyi haiiti kuti titaure nini nditaure nini nokuti ndina zvandokwanisa kuzoita pamusoro pazvo. Uyu nyaya yenyu iri pajekerere. Munhu abvuma nyaya yenyu kudhara. Imi kwirachi endai kumberi. Ndobva ndabva kwasabhuku ndobva ndauya kumba. Ndauya kumba ndobva ndachiuya kukwira dara. Ndonyaya kuchakamira. Ini ndiri kupoka nezvaari kutaura. Pamusoro ndiri kupoka nezvemurume kuti ndinani mukadzi wake. Nokuti zvaataura zvishoma shoma. Wakandibvunza paya papi? Ndomubvunza yeyo. Ndakabvunza taura zvaunoziva. Inini chandinoziva ndechikuti ataunda nandira nemudzimai wake. Musikuru wangu tonosekedzana maraini pamwana paziva. Ndakaona dambudziko raini ndangawanzo kwandiri hapana chaitadzirwa pangu. Kana kana sabhu. Uri sabhu wangu taura
haana kubvira andisheredza dai ndichitoziva kuti ndakakwirwawo zvakati. dai machigenge nyataura mumwe mamezi wati upatwe $20 amuna kupati $20 handina kumba mari handina taipa mari yei taitoshupika parufu paakandibata aida kundirwisa andanyarara zvangu ndakati ndinganyadzise parufu haparwiwe parufu rwaridzi tobaakada kunditase kundirwisa uyu vanakashigenge tikufamba imimi mukandisobarubadii zvitiri pamutemo kuti vanhu vanorwa parufu uyu zvakangozai parufu rufure rwapera ekiseni mbiya mukatora uyu ndakamudzwira tsitsi ndakamudzwira tsitsi muzukuru wangu ndakati action andikatora mukoma wake akauya kumba kwangu akauya kumataundi wandayandida akati zvakaita munini wangu zvakatadza tinokamba tinotadza kugarisana mukoma wake waakanga ana kukonzera noisi parufu irworwo akauya kwandiri akakumbira negepa akati asana ndakuregerera zvangu tikaswere ndishupika mura yedu kutadza kugara pataundi kweudzi kutadza kugara nevangu zvakanaka inini handaiziva chinangwa chakati kuti achachitaura basi ataura chinangwa chacho chaida kundibvisira parufu pano vanhu vakawanda ndakada kukurovai parufu totsakarudzo imimi mukagara musingazive visi kuti ndakuroverechi ndakati yapinda kamwa iteiwe ndichamubata chete ndozvakazoya nhasi kuti nzwa nyaya yacho ndakaziva kuti ndainzwa makuhwa so zvaakanzwa makuhwa pabhuradhiranditi handaikurumidzira kuti ndakada kuti chochocho ndakati zvinobuda pachena zvedu tosangana tochitaurana kuti iwe zvawakaita zvezvi kuzive pamusoro makuhwa peataura kuti akanzwa pabhuradhira vanhu vachitaura zvavari pamusika achiti iye aifamba kudzimwe vanhu vaitaura achiti chigegandira mukadzi wangu ndobva mazvinzwe ndazvinzwa zvangu ndakazvinzwa ndobva mada kurwa parufu izvi ndakazozvinzwa papaya ndobva mada kurwa parufu imi muchiziva guva kuti ndiri kundidanana nomukadzi ndokubva manyarana toba ndataura ndakati ndaiziva kuti nyaya zvainoita kwakurumidzira kunatsoinzwa nyaya kwayo nokuti kana iye ataura kuti nyaya akaitorera nguva ndaitorerawo nguva dzangu ndikatsoa kuti zvinongofamba sei kwakurumidzira munhu kumuendera pababa kuti kuti iwe uri kunditi anoti huu kwakurumidzira munhu kumuendera kuti uri kunditi zvakati usina umbo unokonwa mundurudzombiya kwatei kuziziva noziziva bhozi ndakada kutarisa kumashure uko murume uyu akafanira kuti daro bhozi pamba pake nepangu hapana 300 meters anoziva mararamiro yangu kumashure uko akanditora kuti hande kwamusana kubasa kwamusana takasvika ndobva tagara nambuya nasekuru mbuya nasekuru vai vakabva vashaya mbuya usiku hwacho ihwohwo ndakachiri nomwana mumwe chete akarara achikonza mudzimai wangu mukadzi wangu sezvo akachiti mwana mudiki ndobva kuseni kwacho ndobva ndiudza ndobva ndamutora ndobva ndabuda naye panze ndaenda naye kunze ndobva ndamubvunza kushama ruita seko so achinzi aiwa no ndakadhakwa saka sorry $20 futi so achinzi nyaya iyi ndairege kusvika kumba nokuti yakasvika kumba inopadza musha saka ini ndakabva ndati chingopedza kukohwa ikoko ndofunga ndakabva ndatakura zvinhu zvangu ndadzoka kumba ndasvika ndobva ndanyarara saka ndira kuziva kuti mabi angu achiri akangonditsoma izvo ndozvo ndabofu handioni ndine shuga ndozvibaya kuseni manheru kadhi rangu iri musi yechina iyo ndakanga ndatokurapisa ndakanga ndatofa ndakazomuka ma3 nenhau iyoyo iri kundirwadza nokuti handichararama nemhuri yangu padhuze ende ezvo ndozvo ndiri kurarama ndiri hwani ndinogona kudona usiku ndouna anondiona ndiani hakuna anondiona inhau chite kuti kafoni kangu hakana moto changamira ndaenda kupureya yeaudio yandikataura nasabu kafoni kangu hakana moto ndaenda kupureya yeaudio yandikataura nasabu sabu kwachitipa kuti hano iwe ita se
akachaje manje ameno anameka nafana kanipinda kapatika kimia kwenye mambo yangu saka uyu murume uyu kana mchinge ndakamtarisa saizvozvi anzvadzi yangu anzvadzi yangu yakabereka vana 4 mushama nomunin'ina wake saka nachinge chimuona mukuwasha saka mumushamao ndo mune anzvazvakabereka vana 4 mumushamao asi ndakashaya zoti inini akandirerutsa kusvika papi marerutsire akandiita ndikushaya zoti akanyanya kundirerutsa kusvika papi ezvinoti kana chinge tiri muraini handifambe muraini munhamo chaivo chapumenda tuvire ndobva ndadzoka munhamo chacho anenge achitobhosha zvakaita kuti hatonyato mbuzi kubhadhara mbuzi anororeri kumahuri avo saka ini handichafamba nokuda kwomurume handichafamba ba nokuda kwomurume because nyangi Right, ndanzwa izvi ndipenda mazisapo andofunga vamwe vakakuapa iwo ndikaya vangu wapo ndiani mumwe ari panext pake taure naye fona anogara naye kana kuti inongoiswa mba fona anogara naye kana chinge pamwe nekutokuchajiwa ndiani mumwe munhu next door ari padhuze nasabu zvataura foni ndazvinzwa but ndoda nhamba dzokuti nditaure nasabu zengenene uya kutore foni bhatiri remunhu iri ndakaudza sabu because pazvikaitikira pamba ri parufu saka parufu pane time yandikanga ndakudza mukoma wangu mene ichida kuti ona mamiri aita nyaya yenda kupiwa mari ita zvadai mukoma wangu ndo paakatovirwa kuda kurova upi ndakatombatira nehembe yakatobvarwa namba dzake ungachitaura chavo avana foni yakapinda mvura vanogara kumadziva hauna dzimwe munhu apana nawe tipe namba dzasabu saka akabva saka ndakabva ndamubatira sheti yake ndobvarira sheti ye ndobva yabvaruka sheti yabvaruka sabhuku akatenga kutobvunza kuti ko vanhu vakatoda kuisana pano panhamo sei ndovabhadharisa mbudzi ava vanhu vakatoungana vanhu ndobva vazosiya ndakati aiwa takasingada kurwisana but tachitobata bhuku vangu kuti haikuna kudaro mhosva haipedzi nokurovana mhosva inoenda kumatare
aitotiza aitoudzwa nyaya yake aitotiza ende madzimai akanga panhamo ipapo akatomira jijiji vachitoudzwa kuti ndo saka ndo nyaya yavo vachidya kuti ngaingoti ndiye kozi pane zvinhu zvinoitika ini ndandiri bofu ndanditaura zvaingoitika but vanhu vachiona kuti zvizosvika kune muridzi chaichai pane patova netime Ndisabhuku here? Sabhuku ari parefu zvakadii? Wanditaura naye ndiani? Alright, ndonzi Chief Nyamaropa kuti unonditi wani ukandiona. Tsvaka baba wako unokurudzira kutaura pafoni, unokurumidza izvezvi. Pano nyaya nditonga munobuda rida kuti ndimubvunze kuti akaibata sei, akaiona sei kusvika payakasvika andiudze kuti zvakafamba sei. Ndiri kukurumidza bhozi ichiri patebhu nyaya yacho utora nguva yakareba sei kuti umuwane. Mari ndiyangu yokufona ndamirira iwewe. Kuti handina kuita sezvekutaurwa. Iyi nyaya yakatsogadzirwa. So munhu atora nguva yake, ndakatsakudzwa pese paatsanangudza kuti atsanangudza kuti inini ndiri kutarisira kuenda kurufu. Kurufu kwese tiri kuenda, marufu yese tichibata, hatina patinokwana naizvo. Shamisika kuti akuda kuratidza kurufu. Uyu chaari kuita akushandiswa nemakuhwa noruvengo. Takabva kukuvira dzimwe nyaya dzatinoda kubvira dzokusabhuku. Akazama kuti aina kuti akandideredza chiremera akanditi ndifumuke pakazara vanhu. Zvondishayisa kuti ndiwane zvise izvozvo. Nokuti ndiwane kusabhuku. Zvokuti dai ndinga kuchera zvitezvo kuti aida nyaya yake. Ini kumba kungatikati kurefu nokurefu. Tinokamba kwasabhuku ihwohwo. Kana mudzimai wake banga aripo, hapana chaimutadzisa. Vana vangu vaimba pamwe most of the time apo. Ati ndizvabatsira zvakawanda. Kana mabasa ese andainzwa. So munhu ndosati yavanherera. Ndaimubatsira achiita mabasa ese ndichimupa, achiita, ndichimupatira zvakanaka. Madzimai ake achitoya pamba pangu, achipihosvi hembe nana madzimai angu, tichigarisana. Handisongonyambira. Achichera mugoti yangu yese, aindiita basa rese. Kana akati airtime usekundisireyo matambudziko yake, ndichimubatsira. Nhasi atenga pano padare pano paakutati ndaura musha wake. Kutsvaga nyaya nditi imimi mukuti pakufa mukuziva kuti maita kuroverwe uya kuti panga pano vanhu sabhuku vangu varipo sabhuku vakatogodoma kuti kana mawa panga parufundo kutodzarisai ngudzi oningani sabhuku vakazokupura kuti shuwa aida kuverwa nawo kuti aida nana mukadzi womunhu imi muchiti hazvina kuziva kuti ndaida kuverwa mataura zvakanaka sasabhuku aifanirwa akatotishenza ipapo dai akaona nyaya iri siriyasi sabhuku akakupura kuti chigega aiziva kuti akakuverwa ndopatotangira nyaya yacho ipapo. Alright, ndataure takadaiso. Mukoma wako aripiwe. Mukoma wangu. Mukadzi wako chicho uyu. Mukadzi wangu ndambo. Uyu kana achinge achimuona ndambo. Uyu munin'ina wake akarora hanzvadzi yangu. Nyaya uzukuru yandamuzwa. Yakatenga na uzukuru waanotaura ndokuti tichatanga kusvika muvhireji isusu. Taingoti ana sekuru sekuru. Ndo uzukuru waanotaura. Saka mukadzi wako anoti uzukuru. Aiyo, ndambo. Munin'ina wake akazorora mushameni. Mukadzi wako ari. Mukadzi wangu akatoenda akatoti hanzi ari kudhari wendione kanzoti ari. Ndokwari kumuka chirwere. Tichamirira mashoko yasabhuku asi ngatingoita masabhuku tichamunzwa zvaachataura asi tiri kuti next conference one iwe unoano hama dzako iwe unoano hama dzako nasabhuku pamusoro iwe unoenda kuudza sabhuku ndiwana mambo iwe unoenda kuudza sabhuku ndiwana mambo tosanganizwana 17 mazvinzwa tambomira ndomunzwa kusabhuku pati kutangira kurepa sabhuku kwako munokuziva unomamwe witindisa unoziva
changamire zvokuda kumira nemawitness hazvikude ndomira ini ndokomira ndakazvimira nemari dzaakandipa iyi ndo mawitness angu pana anoziva wakapiwa mari wangu sabu haroziva ndakapiwa mari iwo ngawadhi mainzo village rese rikutoziva kuti ndakapiwa mari unokumitia sabu ndizitosakana musiwana asi tichabvumira mashoko esabu kana asvika pari ngoti simbomira